Murume akaprofitwa kunzi ndoda kumuuraya. Kwemuda kumuuraya here? Kwete baba, ndinotorina kana mushonga wacho. So hamusi kutoziva zviri kubva kupi? Handisi kutoziva, ndatone confusion. Vanonzi madzibaba Stepnage ndiani? Ndiwe muprofita wacho akamuprofita iye. Now, izvo zvichiri kutonetsa mutori paseparation nemurume nekuda kwenyaya dziri kutaurika. Shokwadi baba, shokwadi. Akatouya achitotaura kuti ndakaprofitwa plus ndinorota kuti iwe uda kundiuraya. Nyaya hobho. Shokwadi baba. Now ndiri kuoneswa in the realm of the spirit. Dambudziko hombe raakuitika iko zvino nderekuti zita rako ndoriri kusvibiswa. Shokwadi baba, shokwadi. Now I will tell you kuti grudge rakatangira papa. Shokwadi baba. Grudge rakatangira pakuti iwe waroorwa nemurume wakaratidza kuti haufarire masowe. Shokwadi baba, amen. Unoda isusuka vekudhomoka. Shokwadi, amen. Shokwadi. Now, nyaya yakazonyanyoipa ndeyekuti murume wako ane pickup yaakatenga. Shokwadi baba, shokwadi. Yaingonzi namadzibaba ngauye kumasowe ipote ichiereswa masondo matatu akateedzana. Shokwadi baba, shokwadi. Ndokubva yatofira ikoko nokuti ndo yakanga yakutakura huni dzecharara. Shokwadi baba. Iwewe ndobva wati komadima mbotorawo mota. Ndo pakatanga kuetsana nguru dzekunzi uda kuuraya murume. Shokwadi prophet. Shokwadi prophet. Vafana vacho vamwe vacho vanozozvinyanya. Vakaona kuti uri kurovha kuchechi unonzi pari kuda dzetsitsi kwe3 months dzakateedzana. Tsitsi dzababa hosana, hosana. Tsitsi dzenyu baba, iye hosana. Ndanzwa tsitsi, ndanzwa tsitsi. Tsitsi ngoni. Unokuenda kwemasondo matatu usina kurovha. Mota yakafa. Ichitakura huni. Hapana chakaipa. Asi tiri kuti kana watengawo mota hazvina kunaka here kuti mota isevhawo mhuri yako ichisevhawo futi basa raMwari. Too much of everything. Achiite. Ndine mukoma wangu ini ndogara ndakakudzenya idzi. Mudhara wake akazobhoeka ananyanya kuona kuti munhu uyu pese pese muteuro, pese pese muteuro. Akazopedzera abikira mbeva mumbiya dzake. Because blast vaizoshuta. I remember patakamboenda kunosakura navo. So taimuka na 5 tichipinda mumunda. Tobva tati saku saku 6 obva abuda. Obva nda kunobata inonzi G6 nanhatu. Ainoimba ari pakarawa pake kubva na 6 7 8 obva adzoka. Tobva tati saku saku. Obva ati ndakwenda kupfumbamwe. Onoimba hapana chakaipa ari kushumira Mwari. Onoimba ari kweikoko 10 o'clock 9:30 odzoka. Toti saku ya tea time. Toenda naye tononwa tea. Todzoka. Tichingonopinda mumunda chete 12. Takapedza tati blazi muri kunamata yenyu but onai kunamata kwenyu kwakuti kanganisa wakomana.
Ai ndakapesa ndakuti akangoti 12 ndogara ndomumiriri wadzoka totangira ipapo. Too much of everything hachite. Makamboona kuti kune munhu anotopenga achitaura Bhaibheri. Pane too much kaita sei kaitika. Kuti muchisangana nemunhu murodhu achikutaurira John 3:16. Achitaura nemo for God so loved the world. Zvokuti kana iwe wega unoshamisika akabata Bible so. Akazvinyanya. Mumwe akaenda kuchikora kanoita professor. But anofamba achitaura chirungu ega. Nemuprofesa wake. Too much of everything. Kunamata kwakanaka but ngakusakanganise vatigere navo. Even muchuya kuno ndosaka muchiona ndichiramba. Ndogara ndakaramba. Kuti iwewe ndiwe wakaita sei. Ontopedzera kutoita unge prophetic kunge ndiwe visionary pano. Nhasi wauya wati kune youth. Mangwana wauya wati kune chakati. Mangwana wauya wati chini. Saka uchashanda nguva ai. Too much of everything. Ita zvinhu zvine mwero. Ndadzidzisa ka? Kana ndatuka sorry saka. Too much of everything. Ndosaka mchona tikauya panapa service, you will know kuti kana time yenye kuti chechi ipere ndinokurelease imeenda kumba. I believe kuti chinhu hachifane kunyanyiswa. Chinopesera chatoipa. Imba yemwana iri kuparadzwa. Ati aende kuchecha achibatsira nemota. Kwaenda kwacho vabva vatoti tese ipapo. Ndiri kuona pickup ichijambirwa. Zvakanaka inenge ichiita basa raMwari. Asi ko mukadzi achagarawo paMother's Seat rini. Zvinoinzwai. Dambudziko renyu riri kutanga nderekuti iko zvinezvi. Hamuna kana hwani wekumasoro ikoko akatomboyacho kuonai. Kana kutoedza kukugadzirisai. Nekuti imi muri kutonzi munoroya ikoko. Kwatoonetsana ngoro dzekuti munoroya. Madzibaba step nechigeta away muri kwamuri ikoko. Why would you do that? Vanhu vanoprofita vanonetsa. Pamwe pacho ukaita zvaasiri kuda anorota. Ndikurota mudzimai wenyu achishanduka kuita nguruve. Regai ndiri vese ka. Handiti murume uyu ndiye anonzi Crispin. Chokwadi prophet. Toda kuti mushedzere zita raCrispin katatu. Makanongedzera kumabvazuva. Itai Crispin. Dzoka kumba. Buda chechi yoyo. Zvaita ndarivhesi. Anogara pasi. Tozviita tiri kumasowe ikoko pachimasowe ipapo. Spiritual Spectacles Nights. Pungwe na Prophet T. Freddy. The Goodness and Mercy Ministries. Nemuswe Friday, 29 August 2025. Goodness and Mercy Ministries. Kona High Glen Road na Mushayabande Road. Glenora B, Harare. Mudzana kuti munhu wese ari kukokwa kuSpiritual Spectacles Night kubva za 9 manheru kusvika kwaedza ipungwe. Muswe Friday 29 August 2025 tina Prophet T. Freddy Spiritual Spectacles Night ipungwe. Kuti munzwe zvizere fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T. Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.